Zvamira semukuverenga masoro mbani. Eh? Apa ndachimboita accounts dzinenge dzinenge. Mutoriro kasipo ndimbogeza maoko. Sipo, ah ione cash ka ungatazotengawo sipo yekugezesa maoko. Unzara kuna mwana. Eh? Une mari iko muno. Unzara kuna mari. Aiwa. Mari unayo. Aiwa. Iyo chimboratidza cash yaunayo. Totangire ipapo. Eh? Ah, mari unayo. Tangotangira panhu pari easy pekuti handamari. Hatizivi zvezvi zvinonetsa. Hanzi hanti wakafotokopa mari here? Pane mari yawakafotokopa. Ndati hatizivi. Ko mari yawakafotokopa yoisa muchikama. Ibva pano re. Uchibvire. Nekuti waundinetsa. Ndatokupa mari imwe. Ah, unongondipa mari unoiwana mangwana. Unga ndakubudisira ndava kuti ndakupa cash. Iwe wakafotokopa mari ka tone mari yawakafotokopa. Shamwari, unisana nekuti wafanga unopenga kwandiri. Ndauti nditaure kuti uchikunetsa chii. Ndakukupromota. Handidi zvekupromotwa nevatsaga. Saka ndiri tsaga. Sei uchinditi ndiri tsaga? You don't have cash to give me. Aiwa, cash ndinayo. Tsaga unoziva Tsaga is dense mupano. Andikuziva. Ndoti chii? Eh, ndisi kunzwisisa zvakutaura. Ndipindure nyatso ndiexplainira kuti uda kuedza kuti chii. Hmm? Ndosaka usingaendi kumberi kwecho. Unongoda ngondidzinga dzinga apa nida kukuendesa kumberi. Nekuti hauna mari kuti kuti ndiku. Why uchindisaiza iwe? Hauna mari? Ah, uzota ndamari ndiya. Munhu anoita kuti munhu abudirire. Munhu anopa munhu chance yekutaura ndinonzwa kuti. Eka ndikukupa kachance yekutaura but iwe usida kutaura ungondidzinga. Ndozvo zvandiri kutaura kuti ndozvinoitika izvi. Aiwa. If you don't have that chance to give, to talk to get away, why is it you as you want to be successful? It means that you need money to be successful. We are as poor as a church mouse. Muchechi kana mune gonzo ukasapinda munhu rinotofa gonzo rinongomira dai vanhu vachiuya ngatirikona Usandosaka kundidzinga. vakupanga Ah, sha, ko ndakazokubuditsira cash yacho. Ah, zvekubudisa zvamabasa Aiwa, yekubva watakupa handi wanga uchitora super here? Yesupa yacho ndotuma mufana anotenga supa. Eh? Saka unoda chii? Eh? Uda ngosiya uri wega. Hausida kupromotwa. Ndira kutaura. Eh? Ndira zvechistupid zvinotaura. Saka zvichiri zvechistupid ndezvipi manje? Zvakutaura izvi. Hapana, usavhunduke mfana wangu. Aiwa, usavhunduke. Ah, gweja hapana. Gweja ndewedu. Ah, iwe. Ndewedu gweja. Mumwe wedu. Uri chigero ka. Aiwa, adaro. Mumwe wedu gweja. Ndakatomupa gumbezi mai manje. Hayi, gumbezi rekuti Ah, ndakakupa gumbezi. Ando madhigire emustreet uri nyange ukamona nemari unoona mangwana acho anenge asina ngozi anobirwa. Handakupa gumbezi regweja. Eh? Kwani zvandakazobirwa hembe ngo. Wakundishora, ingwa ndakakuti gumbezi. Ndati ndakazobirwa hembe ngo. Wabirwa hembe kupi? Saka unotaura kuti hanzi inini ndingakuti hanzi ndikutemba kuti uri polisi rekuita sei. Aiwa, iwe wabirwa hembe kupi iwe? Mumba medu. Nani? Nagonzo. Hayi zvemazita hatitauri because isiti munhu akandipa wacho akandibira handimuoni saka. Eh, fashion futi togona kukupa. Ah, fashion ini handini people's things. Handi wakabirwa hembe here gweja? Because I've got my power to ability to wave my things. The problem is you spy. Ndiri spy. Yes, yes. Ndakuspy kupi? Yes, spy, yes. Ndakuspy kupi? A useless spy of MDC Alliance. Want to try to make things change for nothing. Oh, iwe uri weZANU PF. Inini, I am just a European Unionist. I've got a lot of cash. Yeah man. Ah, unofotokopa Saka mari. maspy iyaya. Iwe kana uchifotokopa mari. Maspy aya ndo anopota achiita se achitibira andiri kunzwa. But iwe unofotokopa mari kai. Ndangokutaurira. Eh? Hauna mari kana izvo zvinoitwa nemunhu ane mari kai. Wambona wawo iwe ungataka Mari inofotokopa. Iwe ungani unoino fotokopa unoiona? Where do you get the money? Iri mumuhomwe. Saka unoona do that. Saka iwe mari yafotokopa inotengo here? Inotokwanisa kutotenga chinhu here? Eh? Tine kwatiri kuendera naye gweja. Pane future here gweja? Eh? Toita zvinhu zvine future kagweja. Handisi nemene kusaka kuchekeresa imbani. Ndinongotedza zvangu ndega ndichiita zvangu ndega. Ndakatoona kuti ndikanyatsotokutaudza unotozoita pange pamwe ini ndine ushamwari newe kana ndisaizi. Hausi wakubuda wakubuda mukela ite. Iwe ndotobuda mutsaki. Aiwa wakubuda mukela ite. Yeah? Ah, gweja waramba waramba kuti tikuendese followers. Saka rege ndibaye zvangu waize. Yeah? Wona vakusvibisa kamba pa panhingirikinzi. Pa yard unotsvaira kana yard usatombofunga uchitsvaira mupana. Aiwa but havisi bho manje. Ndati iwe unditaure pana imba ino ndeyangu. Sha pano pa pane matato dzidze nyika ino yese kuti iwe ukatora zvikamba kenyu akampana kandototi kedhura. Matato dzidze nyika yese. Eh, mpano unditaure izvi. Aiwa but wona kazouri kuita yard yomunhu. Panotsvairwa ka. Iwe ndakanodaro mumba kwenyu unofare. Siya su. Ndakanodaro kuya. Iwe unotonga dzidzi dzimba dzako. Aiwa. Wona. Magadhi magadhi. Haisi nyaya kuti hanzi pajena pasi pangu but ukutosvibisa muraini futi. Ndizvo ndikuti siyana nini. Aiwa usibhoka ini handikukusiye ka uchiita zvinhu zvakadai so. Raini rangu riri raini. Ah, wona zvauri kuita. Tarisa wona. Siyana nini. Ibho here iyo? Ramba makatanga kutibira imi asati amboona kubudirira. Wakabirwa papi iwe? Iwe tonisiyana nini? Zvautotaura neni wakutondinetsa. Ndodaina ndiri ndega ndatopedza zvandikuita. Ah, iwe wabirwa papi? Zvino manje nenyaya yekuti mune kachibrandaya brandaya kanenge kachimupengesa ina ndina zvinhu. Ina ndibve kuchibvito kunonwa matamba neni. Ndekupiwa kuchibrito. Undotaurira. Aiwa, ini ndikungoti zvauri kuita hazvisi bho. Ona iya ndeyemumwe munhu inotsvairwa. Kana wane chechi itaura yemhuka yemunhu. Andiona. Iyopo uchaona pauchapedza Itaura semhuka yemunhu kuti munhu akutuma iwewe. Eh, gweja wamutumira aramba kujairirwa newe. Aiwa, haisi nyaya yekusaizana kana kuti chii. Ndikuti iwe usaite yauri kuita paya. Boss panotsvairwa. Inotaurira mbwa dzako dzakutuma izvo kuti hanzi nini ndaramba kujairirwa. But ona kazauri kuita, ona yauri kuita. Imba yemuridzi wemba inoyi. Muridzi wemba inoyi anogara mumobhorino kwaanogara uyu. Haane newe. Saka ndozvinokupa mvumo. Haane newe. Iwe ndozvinokupa right yekuti usvibise payadi pake. Yes, yes, kana ndichida. Ah, manje one day manje uchazo Handina one day ndanombosangana wakambondityidzira kana ndirove here mupana. Aiwa, handisiri ndozokuningirikinza. Vanhu ipapo. Ndatitaura. Vanhu ipapo ndo vanozokuita rafu. Kana wambondityidzira kana ndirove nditaurira. Aiwa, vanhu ipapo ndo vanokuita rafu. Vakuona uchiita yauri kuita. Boss baba uchaenda nditi vachabvunza kuti ndiani adai so. Yeah? Inoko ndigweje. Boss iwo Usati ndigweje, unongotaura kuti ndine matsangura. Eh, vachauya. Kana kuti unongotaura Ah, King Road vari kuuya ka. King Road vari kuuya. Vachara ngoti tengesa kana baina baba mumba. Kuti baba varipo vakabatwa nematsotsi vakaenda. Nekuti unenge uri mbwa yemunhu. Unotumwa mufana. Andiunzwa. Ndotumwa ndi Unotumwa munhu ane chikwambo chechitsotsi chechibharanzi. Ndotumwa ndiite sei? Siyana nini? Ungatati leave me alone. Andakutoenda. But yauri kuita ndingoti hangu yauri kuita isipo. Ita kuti yamuri kuita. Ini handisi kuoperata ndiri one mufana. Ukuoperata nani? Ndinotone vanhu vangu vari kutondiudza kuti ita so. Aiwa, manje uchauyu muchakwadziswa nevanhu vauyu. Ndati zvandakutaurira. Ndinonotaura ranzi. Unoda kucheka chivharo chakambochekeka. Ndinonotaura ranzi ndichakwadzwa newe. Amen ako. Aiwa uzongosvikira na king amen ako. All right. Yeah? Enda. Mahwana ako. Ndiye ndisisipo. Uri duzvi remunhu pano. Aiwa iri bho Mr. Gweja. Chete chete. Get away from me. Ibo.